Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow Television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanye kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanye kupedza nguva. Let's get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, muri Zimbabwe, dakuti titaure nyaya iyi, nyaya iyi yandishoka, but I was suspecting kuti amada kunyarara kukaita levels nezvese zvekutaurwa zvinzi hasi kuwanikwa kunyaiba kakwanise kuyavenga richi zvichitoburitswa zvima-police reports zvakagadzirirwa izvo and amana takaitiswa. So ndo internet unomboona paunoposta rimwe video unachiti hauna nyaya hechichi inonzi content guys. Nyaya funga matenderero yakaita nyaya yelevels naShashl. Vese vakanyarara zvavo havana kana vakataura, but da kuti muone video iri munyatsoona kuti zvinhu zveinternet kana zvinhu zvesocial media zvese zvekutoisa mwoyo wotoisa comment uchituka nekuti because apa takapedza data chichi mavideos tichigadzira takaitiswa. Guys, da kuti muone video iri sandanyanya kutaura. Let's talk in the comment section. Thank you. Iro video racho rakuita se rakobuda apa iro anga dzanga dzanyaya dzemangoma iri levels anga ane mbiri here kana kuti anatombo ne mbiri yamunetsa tata kuti anzwisanawo nezvinongetikawo mukurarama. Okay, and you've been hanging out with musician Shashl for quite some time now, and rumor has it you are romantically involved. How far true is that? And Shashl is the one who is behind the camera right now. She's in studio, so tell us more. Give us more details. Yeah. Tiribho, nangoti naShashl Tiribho. Are you in a relationship with Shashl? Tingoma wangu Tiribho. Ovonyesa mtasamazi. I see. I just want gariatsa mugetsa. You know, atuudza atonese kachakwa toneso. All right, fine. How did you meet Shashl? Okay, Shashl ndatongamona pa airport. Pa airport? Wangu wana nzvimbo yacho utari nezvayo. Handivani ku airport ka. Right, kakano kutaura ka. Levels ka. Turasikira maghetto is maizi. Isusu meti maghetto sakangwara mani ngoma ngokuti inini mumwe ndona ndakamira pakamira Philip changu. Exactly. Maizi. Tisu vanhu vacho maghetto kuti inini ndakuudza inini maghetto afana kupera inini ngoma. Handisi kuzobvuma kugara ku bridge. Munziza. Right. Maghetto ngakoperi. Levels. But unozata I think that 2 hours now. But nguva yangu ndiri kundirwisa. Tasarana about 5 minutes to go. But anyway, ndiro tungondudza. Pavakasangana naShashl airport, what happened? Did you guys exchange numbers or what? Ndapiwa hug. Wow. Maizi. Ndapiwa hug pa airport. Anati chichi. Kaga. Phone number. Azose. Azotara newe. Manziza. Right. Ndapiwa number pa. Chimbaenda andazita idzoka ndiani manje. But pane wana idzoka ininde bateze ngari between South Africa and Zimbabwe tasana pa airport. Araji ngabe. Right. But asanga. Ndapiwa number chichi. Ndapiwa hug baba. Kumbe number za maizi. Magetto tinonoke maizi. Like your number. Saka maybe angogawa maybe ndi producer. Exactly. Saka anga tingova producer chi. Number ka. Maizi. Wapindira mu inbox. Uri DM. Ayo number jatopiwa number jajeyo. Right. Number phone number ja. DM mema kaupindiro DM kweno wawandiro imbo text yabo wangu mono DM. Azo ndiko kawandirwa. Kwele kune 99 plus mkomo wangu DM. All right. Anyway, azangikwazi kuti tasho. But are you really dating or it's a public stand? Wekwa Anita na Popton. What's why did that public stand with tisimudze ma numbers nechinje? But are you guys azvidi zvakasiyana zvana. Zvinyazvizana Popton zvese. Zvinde machokwadi. Ndezve mashuwa matingo ndezve machokwadi zokudanana. Apakala mvunzo ngoma wangu but Tiribho. Inozi Tiribho.
why usida kuti tsanangurira because izvo zvine mwana wewanhu panapa it's already to 8 kune mwana wewanhu kwangu nenda tovhara gate ndiri kumba kwangu but iwe utori nemwana wewanhu uti ausundana here ndofamba naye kwese mudhara ndotonotora padheni zvakanaka ndosvika kuti mudhara tawaita kumira raundo tatonzi bomza wazotora pagate chichi watoma levels ya levels aiwa ndima weeks ka saka uri levels zvecho aiwa hada mbumba ya levels but because vanhu vanonga vachiti iwewe na Shasho you are different worlds, the two different worlds. Hanzi hamuna kufitana, vamwe vachiti zvine basa here zvekufitana kana hanzi chikuru rudo, you know, or maybe it's just vanhu vanonga vachitawo jealous, vanonga vachitawo dauzati kana vanhu vafitana nango vakata sei antozivi. I just follow my like baba Insta page baba. Don't my comments. I read some comments. Guys, I'm not fit and but then but guys, what's really happening? You know, tell to go to but live in go to chokwadi. Ansuziva vanhu kana vafitana na vasina kufitana nango vakata sei man. But and the Shashi one of the ngani mno. Both are background. Yakuti wegara bridge. Shashi manje I think background it's a bit different. I think Ndruko was Shashi very soon. Ajazotana ke life yake, you know, and music career yake. But ari kubvawo kusati ningiri zvemari basi ndaro yake kafuma minister ka. But muzati changwa tinga mazimda. Changwa tinga madomasi munoziya. Ndozvo anotaura ndaitisa madomasi. Saka koiwewe levels ndaigara bridge. Kuna Shashi here chamwari. Shashi uyu but auchika kumutorerwa here because kune dzimwe mpinga dzechifemera mugodzi auchika kumutorerwa akanyanya kunaka. Auchika kumutorerwa. Nayo unotorwa. Agazi nayo unotorwa. It explains but they are dating. That's fine. But anyway, as we close off, Gigi varies at that level. I want to call next thing. Anyway, Gigi varies as we do. How do you see the future of Zim Dancehall? Ngomangu mubona lockdown ndengati kanganisa. Zim Dancehall inonya ku. Wamari to yapira. Ayo kana. I need to an opportunity to come. Plus, I have my youth at heart. My ghettos nyanya at heart. Munziza. Yeah. You did my youth. Them go to one tiriga. Right. My one and my youth. My dear. My youth. Yeah. In Bandi Bati, one this year. Can I go to them good and levels? Mario and Bandi. The bad. Moons and my youth. Right. My goes into our owner every day in the such one. Right. And ndio wada zvekuda maize saka hapana bandosiya Zim Dancehall ichipera but ngoma ndiri producer anoyebere ndinogadzira masongs akafana na Ghetto Buddies ana zvandofarira I can do everything I can make even hip hop but ndiri munhu akura achitera dancehall I love dancehall so manzisa but as a producer nditadzogadzira any type of music manzisa ndindakadzira kana masong ana Jema mamwe esa ana maita basa baba right munotirwira titungamirira yes ndio ndogadzira masong esa kakata siyaya but vanondiziva muone danso because ndogara ndine wafana wangu edanso ukatisa pandogara chaipo enzo akabva azogara ipapo maiziya hanzi nemwe muteerera papa Levels Studio. What's your favorite song? Favorite song yangu mwe muteerera bvunzo panapa. Favorite song yangu zvaiko zvinonzi manyepo engwa na Shasho. Na Shasho unomziya ndomuziya Shasho baby rako manyepo. Wow but Levels ka uri kurira engwa na Shasho ndio favorite song yangu paiko zvini panguva dzinodzi. Okay, ndita zvemaseasons dzichingoenda nezvine zvinyuwani zviripo zvikuenda nice. So wedding toita rini Levels? I want to be the MC. I'll offer my services for free as an MC. Yeah. Zvakarongeka. Yeah. Totasira wedding. Makosi vangana nchichika ma MC. Aiwa usatya. You are covered. Ujo zati MC all kutoya. Ndorango zati iwewe when do we expect the wedding yako na Shasho? What that chika? Kongo wedding yako ndotiita ziri nyore. Ini ndakutokudza ndokupa maservices zangu as MC andidika and kune mwana ndoti ola nditori ne venue indozana na mavenue akawanda ola ngatoya kwangu Mike atori ne camera yakatokwa live 5 ara muri kuona kuti zvipo here because daidza futi pano ndaro yanzani ndaro Mike Chimombe dati anga aripo vanomanya doro ndaro wangu ma wedding azamanya doro ndaro wangu vanomanya ndofarira kubva kati nevamwe dzimwe mbinga dzedu dzedzingori saka touti tutasara rini manje yeah ndaroba dewe mwe mdara wangu unoziya mdara wangu mzaendeko kwa mkwenda mdara wangu zvikuti daro ka wedding yangu zvimwe zvangu
Okay, thank you so much, Levels, for coming to Star FM. But anyway, vana kukubata Levels. Vana kukubata papi wewe. Vanobata pa Instagram komo. Inoti levels_shoesport. Right. Levels shoesport. Same Facebook. Same Twitter. Same Tumblr ndiripo same komo. Ndipese kuti pose mtape nenda kubuda kuti manje kwavura tape. Ndona ngenda kubuda Levels mtape. Right. Ndine number yekubasa. Ema calls. Ndakupeya Fantan 0774 right 339 360. Zvese zvinopera nderwana Fantan iyo. Zvese izvozvo. Okay, thank you so much. Nemutere pana ko Levels anodzana nanga arugara kupi? Ndogara pa Roseville. Alba Roseville. Okay, nice one. Hands up paitoda 4 hours na Levels. Zvose pakaipa ndima iv vari kutinyorera vari ku Highlands. Ma messages akawanda and now dotombozo ndanambira kuma messages boys andingambomapedza Levels. Thank you so much for coming. Tinoda kusangana ndiyo muzvirongwa zvinotevera and manje so tichange tina Shashl mu studio. Achizotipawo reply yake bara boys pali pambotsekwa mukana na Levels ndanga ndisiti tushwa kuti Levels kuti asanyatsodiwa here kana kuti boys unongochika kuti ndikamayo todana naka iwo ustonzi nituka panenge pakaipa. But anyway, you can follow me on Twitter at djola_7, Instagram at djola7starfm, and my Instagram djola7 do patinobatika ipapo at Dingana Nyenge Try the producer and at Loud 5 Studios ndo vakabata muchina panyanga pa live streaming apa tinokutenda zvikuru ndakukusiya mumaoko Yvonne tiwachike pa Farmers Forum Corners. Bye bye. Tona na mangwana tinenge tina mambo tutereri mu studio Darlington. Mwari chinoda kutenda.